Aye. My phone is ringing now. Boroso. Oh. I knew she would call. And she might be thinking that I'm angry. I love her. I love this woman. And everything. Anything that she says. I don't want to say it. I don't want to say it. Let me answer it. Hello, baby. Borosu nenda fuwandi vuzisangeyo. Urindi chapu vato zvifanga chiseyo. Anende takara utuba na zvimwevo. Vakorindo kwatela na zva last week. Kabarindi nambe ndiva nangale piki. Uri vako nao vayaka Facebook. Vishini sorry tingo chamubudza. Zva Facebook ndova ndiko tosvaswa. Ndiyazvidivo rindi zvitu zvavaswa. Nga Facebook ndova ndiko domugada. Ndiyazvidivo ri zvamufuna zvisidzana. Zvitonga nochidzomomera kamazhana. Atiri runako rwawe ruyakungana. Baby zvinenda kuwamba uko mpfana. Vishini uko mpfaka nayo katana. Andiko vapfa tive katiyambana. Tive chiyamba nditova ndopfumulana. Vishini yasongosoko dhilatekanya. Sadziteka weho nopedzoliwa nama. Ndikwambori yasongosoko bhalangana. Sabatu rufu nivo nopedzola nama. Ene munde koteyeto dikuvanganya. Sabatu pati nivo lindero la nama. Vishini yasongosoko dhihashekanya. Sadzi sunshine ngaduva la munyanya. Zvinenda kwamba zvonene uko mpfana. Ndikopfa ndikoamba utofudelera. Namusi ndotakala ndomuwanera. Ngazvo ndotodecide utomutotera. Ya Borosu zvineva kwamba ndizvone. Kane zvidotodhisachedza salivone. Ende Borosu nendidiudza ngabone. Ende zvinyitori noshona ndisishone. Ende ndisatu hangu avarindi vabudze. Una vatu vonodzulela ungodha. Maranga tungo vatonga vakontoda. Vari vishini uula uulelwi. Vari nikotambela petu satambelwi. Ndarindo unga musingo ailemelwi. Ende vachiyamba yazvo avapelelwi. Ene kabve kavo afokasekane. Ndikwambori ene ufune zvangane. Ndikwambori ngofuna nekadigane. Ende ndikobuya baby ngazi 2. Ndidova ndinaye 6 October. Ende kotodomutavanga surprise. Borosu tingakonulindera. Kabambudze ndifiye surprise. Kanive kotodonyisa Mrs. Price. Ndotokaka kotodori Mr. Price. Vishini ezo ndizvo low class. Yazvidiva titodumitela zvapasi. Vishini ene kasokotondindera. Nangweko lambilu mara isongopera. Ndikwamba ngoatiko muzvipera. Abeko humbula unerato yaone. Nazvote zvinenda tomurengera zvone. Uyazvidivori handimufune zone. Baby ndikombelo ranyitele ifavor. Ndichibuya uri ndimuwane pulukwane. Ritotangana pala mall of the north. Ritokonotuwa rotema la mulele. Naone hai, hezvo zvingaiti. Ene pulukwane yasongo charuveya. Borosu kanilevo udova ubuya. Vishini kali chombudzisa vashika. Kanuko tododova zvitu zvauchita. Sorry Borosu nenda kotobudzisa. Ndovabudzori zvauchita ndozvilicha. Ndambodipaka fonu hoje na meseji. Ndawanori namba fonu natidzidivi. Ndari Borosu ridambanga madekwana. Kabari nditome ndi aine washini. Namba fonu dzipedzisela tutu. Ndambodidzula pasi ndavala meseji. Ntantongolo pfificha Borosu. Apfifishini nyadivana nga muchato. Na uri uko yorengiwa na chipato. Nanda songo dimisala umubudza. Ndotopfuria ndikotoyo mutsibudza. Ndandikodirika musina neobudzwa. Yazvo atiko tozhambiswa nga jelasi. Kana utozhambera muvaisa mbilu. Ndazvidivori zvingamuvaisa mbilu. Nditova ndisadivi deti ya munyanya. Noruko iterwa gai munyanya. Maranda zvidiva ringatituwa rote. Pasi pasi yamworo pfificha Borosu. Ndavala meseji ndapedza ndabva bhiko. Ndapfa ndikodibudzisori zvibva gai. Naono rumelawo meseji yandinyi. Ndawana ndisadivi uri ndite mini. Ndambodirenga airtime na minetse. Ndari airani nditome nditofona. Kamusese ndo meseji ndingamuwana. Artangane ka Ben 10 page 9 iti. Aread.